since akatora mwana wangu akangobvisa chete tsvagirai kuno. Ndofunga makore ake maanzwa agara nemwana wangu. Saka nhasi uno ndauya kuti ndizotaura kuti ndiri kuda pfuma yangu. Chete. Aiwa tinotenge. Tinotenge nokutaura kwamaita kungoti kutaura kwamaita mambo kuti nyaya dzine dzavhura kudai tola kwakataidzorera zvidukunani kune mukwasha ndanga ndichida kungoti uri kubvumira nezvine zvekutaura natevza vako vakuda kapfuma yavo wakagadzira kwavape here hongo kana kuti kwete hongo ndanga ndichida kungodzwa kamukwasha kuti ko waitawo sepe watorawo mwana wavo kunguva ino pane makore anenge ati wandei 7 years dzavatoriwo mwana wavo shuwa munhu wese akatoriwo mwana wake anenge ane chaari kutarisirawo amene ungatiudzwa kuti chakutadzisa chii? Patime andaitarisira kubvisa pfuma inini ndichitorana nemudzimai wangu angasina kunzivisa kuti iye ane vana vake vatatu. Saka nguva yandanga ndautarisira kuti ndauda kubvisa pfuma ndivangoita kakawadzana ndakazotanga kudzidzisa vana vake vechikoro kuendesa vana vake vechikoro ndakatanga kudzidzisa vechikoro zvakazonditorera nguva kuti nditange kusimuka ndakabva kumasara vagara nekugara saka zvizvokuti zveiuka zvakambondiremera zvakamukulemera sawagadzira kuti atedzera wako kana wataura ina ndisikuda zvaku kuti ndizvikanifanira zvakanaka ndobvisa kashoma kashoma. Rega ndibva ndakutaurira kamwanangu wataura nenyaya yokuti wanga usina kuziva kuti ambuya adzimai vako vane vamwe vana handifungi kuti ingave ndirizini yaungatipi nokuti dzemamende wangotora mwana womunhu utingozatova atomukadzi wako unongoza kuti ukatora kunyanga chaichai anopinda mubhawa anonzi Mavhuraya ukagara naye wewe akawana zvinoitika kwaari kuziva kuti unenge uchitotutirwa semukwasha. Saka ndiri kuedza kuda kuti ndigadzirise kwaungaoda kutaura aya akataurike zvapinda pakadaro. Ndofunga nyaya yako iyoyo ndeyekuti atedzara vako vari kuti vakude pfuma yavo. Munhu ane kodzero yake kutaura nepfuma yake. Saka ndachikokukumbirisawo kuti unyatsodzokesera dare rino kuti aiwa ndanyaya yavo yataurwa naatedzera kuti yaizwisisa ininoona ndafunga kuti womushure wenguva dzakati ndinogona kudai chekutanga vatedzera vari kungoda vapfuma tisiziva kuti pfuma yakadii. Atedzera manga mune mapfuma enyu yakamira sei? Iyanya yekuroora ndiro $30 mhere 80 makandinzwa ni 50 moya musha 200 vhura muromo 25 mhosva 500 matepenya ndebvu 200 maringadenga 300 magara pachituru kugara pachituru 100 chiuchiro 50 rusambo 1000 mafukidza dungu 300 tsvakirai kuno 100 iyi yakabhadhara yakabhadhara mombe dzedanga 5 suti yababa size 34 kozvamai havababa Akuna ndizvo zvandakaisaipa. Ndopari kubvunza kuti zvaamai zviripo here? Zvamai zviripo futi amai nemombe yavo. Zvakanyorwa here? Zvamai zvakaoisa mombe yaamai. Alright, pepa randiri kuverenga rakangonyorwa zvakaba chete. Pane suti amai nebhutsu size 3 pamombe 5 1 ndeamai. apa pairi pepa rimozorigadzirisa suti amai mombe tiri kudziona 5 mati Pamombe 5 1 ndiyo yaamai. alright 4 nedzangu dzedanga. alright munogadzirisa Maingopada kupagisa ipapa
tikudzokera kwavanenge washanda kunge achikunzwa anotsanangurira aita achirwara wako vaedza kutsanangurawo breakdown yavo yavari kutarisira kuti mwana wako ndizvaada kuti abvisiwewo amene kuti uri kukureva here pasino penyaya yezvakaurwa chandinokwanisa kuti ndipandinda mwana padiki chichigisawo wanaka nyaya yavo yayamudare kana nyaya yavo yayamudare payakuda kuti dare rizokudzisira kutaura hatodara richaichikureva mambo varipo vachavanango yachapajajini zvaida kuti iwewe ugara wakangotaurawo wega kuti ndikukwanisa kuzozvibvisa zvakadai wakati pashoma wenu maporesa ari masina akakungotaurawo kungoaaaachinzo kuroora kupere yesu tese kutiona takagara kudai titione zvikwerete zvifanana tezvayo zvokuti vakada kutoya tingatonyara mudarizvikwerete saka kuroora kuri hakuperi saka iwewe nyatsotaura kuna tezvara vako ozikanwa kuti uzobvisawo chikamu chakati tovakuti ndichamudisana padhora pamwe vakafitikosenza kuti asati ataura zvakadai pane panoda kuti ndibvunza hanzi ndemediazichi apa haina pane panzi mhosva pamanzi mhosva mamutiraya mhosva iyoyi pasvikangaisikaipa right ndairipo ndeyekuti tezvara vari vapfuma yavo iwo hauna chauripokana nacho mhosva yacho waibvuma mudzimai wako unaye tezvara vari vapfuma isu zvatinoita ndezvekuti kuroora kuperi asi tinoda isusu kuti iwewe unditaurire iwewe nemwoyo wako kuti mushure memwedzi miviri kana mitatu unenge wawana zvakadii zvinoita kuti uye muise kunato tapakati unenge wawana $200 right isu zvandinoita ndezvokudai isusu tiri kutarisira isusu kuti pa3 months dzari kuya tinofanira kubvisa mari inoita 300 kwanza unofanira kubvisa mari inoita 300 tozokufa musi waunobvisa ipapo tobva takupawo chimwe chikamu zvakare nokuti kuroora kupe ndizvozvo ndozvatingaende pauri mupepepe uze 300 for 3 months, which is $100 yaunotoreza per month kusvika yauya iri 300 unenge wamuswe yeah 15 May unenge wauya ne$300 yaunotambudza baba nokuti mwana wavo mugeremezi dai nhasi izvozvi tichitamba timese nemwana zvainge zvatochinja kazhinji wakaona vabereki vachireva pfuma kunenge kwaane matambudziko mumba hatidizvo kazhinji vabereki vanoreva pfuma vanenge vakuona mwana wavo asagare zvakanaka zvino apa tatanga tatokadza nyidzi
dzakaumbiri dzatakataya unokuti taimbeiri zvakanaka. Saka takuti babo vanoziva kuti mwana wavo ari kuchengetwawo. Saka mazuva atakupara ndo mazuva avo munofanira kuunza pfuma yatataura youya mudare rino ropuwa tezvara tozoumba chimwe chikamu zvakare.